vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: vamwene vangu havandidi, but hama dzose dzemurume wangu idzo dzinondifarira. Nemurume wangu takasanganawo munomu munyika yevatorwa inova iri nyika yeSouth Africa. Ndainge ndichishanda hangu pano umwe muIndian, saka ndakati ndichishandapo ndopavakabva vachizouya apo vachida kuisa makamera, ndokubva tazotanga kutaura tose kuzonosvika tichizopinda murudo, ende tikabva tazotanga kugara tose. Takagara for about 2 years, zvinhu zvainge zvakaoma. Saka I think kuti ndo pakazochibva ruvengo urwo rwuripo pakati pangu navamwene vangu. Ivo vaifungidzira kuti maybe ndainge ndiri busy ndigere ndichidya mari yemwana wavo, but sandizvo zvainge zvichiitika mukoma Nashi. So ndakabva ndachizoti pandakazoenda kumusha kunoroorwa vakapopota mukoma, because takangobva kuno takananga kwedu. From there on tainge tichitarisira kuti taifanira kuti tinge tichizoenda kwavo, asi nekuda kwekuti vainge vatondipopotera nechekare, zvino ndakabva ndachizoti ko ndingagoenda sei kune munhu uyo agara andituka, zviri nani kuti ndinge ndichingosiyana nazvo. Mukoma Nashi vakabva vachizoti saka munoreva kuti mauya kuno, mushure mekunge mauya kunoku then mobva machizotadza kusvika kunoku, it means kuti iwewe ndiwe uri kutopfurira mwana wangu. Tikabva tatukana zvekuti kana kuzotaudzana hatina kana kuzombotaudzana until tazoenda kumusha, mushure mekunge vamwe vatete, hanzvadzi yavatezvara vangu yashayika. So takabva tachizoti tiri kuya ndopakazotaura nevamwe vatete. This was after the funeral. Vakabva vachizoti kwandiri, usati wadzokera ndikuda kuti unge uchizoya kumba kwangu, pane zvandiri kuda kukupa. Saka ndakazoenda kuya mukoma Nashi, vakabva vazondipa kamwe kaduri kadiki diki, nanhasi uno ndinako. Asi mukoma, each and every night kubva pandakazosvika kuno kuSouth Africa, ndakabva ndachizotanga kurota hope idzo dzandinorota mukoma Nashi. Ndinorota ndina vatete ava nevamwe vakadzi vemuvillage, tose tinenge tisina kupfeka, tichimanikidza vamwene vangu kuti vange vachipinda muduri muya, but ivo vanenge vachiti ko ndingagokwana sei nekuti kaduri kacho kadiki. Ndopedza ndinorota each and every night. Dzimwe nguva ndinozoti kana ndamuka mukoma, kunyangwe kana kuri kunzi ndinenge ndarara ndakapfeka night dress, pandinozopepuka ndinenge ndakashama ndisina kana chandinenge ndakapfeka. Saka a few days ago mukoma, ndo pandakazongofunga nezvako kaduri kaya kwava kunovhura handbag reria, ndikabva ndazokashaya. Kutaura kudai, ivo vatete ava havasi kana kutombobatika, not kuti mafoni avo haasi kuita. PaWhatsApp unotovaona vanenge vari online, but vanenge vasingavhuri chate rangu. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndoitawo sei, ndotaurawo navo sei, ndoudza murume wangu here zvose izvo zvakaitika apo patakaenda kurufu rwavatete, nezvose izvo zvava kuitika nawo, hope dzose dzandinorota nezvandakapiwa navatete ava, kana kuti ndomirira kuzonosvika ivo vachizotanga kutaura neni. Ndanga ndambofunga kuti ndige ndichitaura nemwana wavo, nekuti naiyewo ndinogara ndichimurota, tinenge tiinaye, but iye pandinomurota anenge akagadha bere. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa I think kuti makatojoiniswa izvozvo zvinhu zvehuroi. Imimi munoti hope dzose idzo dzamuri kurota dziri normal here kana makazvitarisa? Aiwa, hakuna munhu angangorota everyday hope dzakadaro uine vanhu vanenge vasina kupfeka newewo usina kupfeka. Zvimwe kuda vamwene ava maybe vanonamata stereki, ndokusaka muri kutadza kuzovaisa muduri iroro. Ameno, ngativabatsirei vanzvadzi vedu ava mucomment section. Vedare munoti kudii neconfession yavo? Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera.
Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nashi ndinoda kureururawo kuti ininiwo ndakaita mwana neumwe muSouth African, but murume wangu haazvizivi. Mwana uyu kutaura kudai so, iye atova grade 1 ariko kumusha uku. So murume uyu iye anozviziva kuti mwana ndewake. Saka ndakabva ndachizotomanikidza murume wangu kuti tinge tichibva kuprovince kwatainge tichigara, now tava kugara kune imwe province. Ende murume wangu haatozvizivi kuti the reason is why ndakazongoita zvinhu zvekumumanikidzira nekumutuka ndichiti saka iwewe ngaudi kuti tinge tichienda kuprovince kwekuti vanhu vanoshandirawo mari dzinenge dziri nani. It is because une shavi reurombo, shavi renhamo, why uri kuramba. Ndokubva achizobvuma pandakamuudza kuti ndainge ndafunga hangu kuti ndinge ndichiuya ndega kuprovince kuno kwatava, but nyaya ndiyoyo. Murume uyu the reason as to why ndakazotiza it was because ainge ava kugara achingondinetsa achindiitira mathreats. Saka ndini ndega mukoma ndinoziva mamwe masecrets ake. Saka iye nditaxi driver murume uyu wandakaita naye mwana. Saka one day he then told me kuti iye mutaxi association yavo ndiye anototumwa kuti ange achienda kunouraya vanhu. Akabva andiudza kuti nerimwe gore hanzi vakambotora umwe murume ainge abva mukutenga mataxi ake, saka ainge asingadi kubhadharwa dzimwe mari dzinofanira kuti dzinge dzichizobhadharwa kutaxi association. Saka mushure mekunge murume wewe aramba, mataxi ake achingoramba ari pasame route inokontrolewa netaxi association yacho, ndipo apo pavakabva vachizotumwa on a mission kwava kuzoperekedzana nevamwe vakomana vanoita zvekuhijeka motikari, vakabva vamutevera ndokubva vachizoenda naye samwe, ndokubva vachizomupfura nepfuti vakaita sekunge it was an hijacking, achitoti motikari iyoyo yakazotoenda kuMozambique yainge ichidhiraivwa naye murume wacho iyeye. Saka munhu wekuti ndinotozviziva kuti ari very violent mukoma Nashi, ende ndinotozviziva kuti mufesi uyu ane imwe violence isingatomboiti zvachose. Saka ndinotomutya apa ndakazongoitawo mwana naye by mistake. Mukoma Nashi, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa zvino muchapfurwa naye muSouth African wenyu iyeye. Asi ngati taurei navo mucomment section. Hanzi ndoita sei, ndotsvaka munhu wekuzivisa here kuti mwana uyu baba vake vanonzi Nengi, kuitira kuti mune ramangwana zvisazonetsa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndasarirwa nepadiki kuti ndinge ndichienda kun'anga. Already titori nemaprocesses mamwe awo atakatoita pamafoni nen'anga iyo yandakasangana nayo. Ndakatopiwawo mafone numbers acho nevamwe vanoita zvekuinterviewa n'anga idzodzi dzinongobuda pamasocial media. Tawirirana paya ndikabva ndabhadhara mari dzacho dzainge dzichidiwa, ndikatona sekunge zvinhu zvacho zvainge zvichitoshanda. Then vakabva vazonditi uri kufanira kuti unge uchizoya kunoko, nekuti nyaya iyi yauri kuda kuita haisi nyaya yekutamba nayo, nyaya yekupfuudza umwe munhu mupenyu. Saka ndikufanira kuti ndike ndichienda kuZim. Vakanditi hanzi August haasi kufanira kuti ange achizopfuura ndisati ndaenda kuZim. It's either kunoparadza dare racho, nekuti kana ndikasariparadza dare iri vari kuti hanzi rufu apo parunenge rwava kungoda runongozouya ruchizongonditorera vana vangu zvekare nehama dzangu. Saka it's either ndinofanira kuti ndige ndichienda ipapapa ndikangowana mari. I was thinking kuti maybe end of March ndobva ndaenda kumba. Chikangondirwadza ndechekuti boyfriend yangu
cheated with my old sister. Saka ndikabva ndazorwadziwa ndokubva ndazongoti ndiri in pain, ndikabva ndachizongoenda paYouTube ndainge ndichitongoonawo hangu vananaiza, ndokubva ndazosangana neinterview yevamwe sekuru vainge vachiti nyaya dzimwe dzakadaro vanodzigona. Ndakabva ndachizotaura nevatungamiriri vechirongwa chacho, vakabva vazondipa mafone numbers acho, ndikabva ndazotaura navo sekuru vacho ivavo, vakabva vanditi aiwa dare ravo haritomborina basa, nekuti unenge wafunga zvekupfuudza vanhu ndo zvavanotonyanya kuita izvozvo, zvekupfuudza vanhu. Because ndainge ndakatsamwa ndikabva ndati ndo zvandiri kutoda kuti munhu ange achifa, kana muchigona kundiitira mhiko dzekuti munhu ange achizofa ndo zvandiri kutoda izvozvo. So mukomanashi ndakabva ndachizobhadhara mari, vakabva vanditi kana ndikagara ndagamuchira mari yako, ziva kuti zvinenge zvatongova obvious kuti munhu anofanira kuti ange achifa, kana kuti unofanira kuti unge uchizoya kuno before August zvinhu izvi zvisati zvazokupandukira, tobva tachizoparadza dare racho. Havana kundiudza kuti dare racho iroro randakatanga rinoparadzwa sei. Hanzi it is an open book, pari zvino patori nemweya werufu utori munzira uri kuuya, unless ndazoriparadza dare racho iroro before August. Hanzi unobva wazopanduka mweya iwoyo, ungoramba uchingoteverera nedzinza redu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nacho ndinoda kureururawo kuti ndakabira umwewo murume muZimbabweni motikari yake. Mushure mekunge ndamubira motikari yake mukoma nashe, murume uyu akabva achizofa. Kutaura kudai ndiri kungogara ndichingonetswa chete, ndiri kunetswa mukoma nashe nechipoko chake murume uyu. Zvino handizivewo kuti ndingazvifambisa sei. Muri yeZimbabwe please ndapota ndibetsereiwo, kana kuine munhu anoziva kutsipika mweya wemunhu akafa, please help me. Ndanetsekana ini, ndashushwa nacho chipoko chemurume uyu. Zvakaitika mukoma nashi ndizvikudai so. Murume uyu ndakasanganawo nemafone numbers ake painge pari paFacebook pamarketplace, so ndakabva ndachizotaura naye. Murume uyu mukoma nashi ainge achitengesa motikari yake. Ndakabva ndachizoenda kubox kwake ndokubva ndachizotanga kutaura. Ndikamubvunza kuti naiwe motikari iyi wanga uchiishandisei? Akabva ati motikari iyi ndainge ndichiishandisa paboat. Ndikati neniwo ndo basa rangu randinoita, ndine motikariwo yandiri kushandisa paUber, asi muridzi wayo ari kuti iye motikari iyi ari kuda kuti ange achizoitengesa. So ndokubva tachizotanga kutaura. Akabva achizoti no it's fine, uya tisangane tione kuti tingataurirana sei. At that time ndakabva ndaitawo lucky because driver wake ainge akasoenda kumusha, haana kana kuzombodzoka zvekare kunoku kuSouth Africa. Ndakaenda kuya mukoma ndokubva tachizogara pasi tikabva tataura. Akabva andiudza maconditions ake, akati motikari ndiyo iyi, unokwanisa kutora motikari woenda kubasa. Ndinokwanisa hangu kuitengesa motikari iyi, asi ndichiziva kuti at least ine mari yairi kundipa. Kana tikawirirana zvimwe kuda ndinokwanisa kana kuzotokupa motikari yacho iyo iyi nerent to buy. Zvechokwadi mukoma ndakaenda kubasa. Nemundara uyu tikabva tachizowirirana. Akabva achizoti iye ainge achida kundipa option yerent to buy. Ndikabva ndati painge pasitomborina kana problem, saka ndakangoita deposit ka1. Mundara uyu ndokubva achizotanga kurwara. Akarwara mukoma nashi zvikurevesa. At that time ndopa ndakabva ndachizongotorawo advantage. Ndakabva ndachizotaura nemukadzi wacho ndikamuudza kuti muroad mapurisa ainge achinetsa, saka ndainge ndichida kuti iye ange achindipa bhuku remotikari uye zvekare necertified copy repassport yemurume wake. Ndikabva ndachizoita saizvozvo mukoma nashi. Ndakaenda kuinternet cafe ndikabva ndachizononyoresa imwe contract zvekare ndikashandisa nemasignatures ake mundaraunda sekunge ndainge ndamupa imwe mari yakawanda. So ndakazoenda kutraffic, ndine umwe mufesi wangu wandinowirirana naye anoshanda kutraffic. Sezvo painge patori necertified copy rake mundara uyu repassport yake, takabva tachizotongorishandisa paya ndokubva tatochinja madetails kutaura kudai motikari yatova muzita rangu. Saka mundara uyu akabva achizofa sezvo ainge achiita zvimwe zvinhu zvake in secret. Mukadzi wacho paakazoti tanga tiri kukumbirawo kuti motikari inge ichizodzoka, ndakabva ndachizovatumidzira scanned contract
iro reriya randainge ndakanogadzirirwa kuinternet cafe. Ivo havana kumboita problem nazvo because vanhu vane mari. Mundara uyu mukoma ainge ambori doctor, saka akangosiya mazi assets akawanda. Vaiva nemari yakawanda zvekuti kamotikari aka vainge vasitomborina kana basa nako. So ndakazongoenda ndokubva ndachizongonopedzisa ka 5,000 ako kandakati ndokainge kakasara. Motikari iyi munoziva here kuti ndakazotongoitora ne 15,000. Motikari yakanaka mukomanashe, very good second hand, ndo yandichiri kushandisa pauber kutaura kudai. So but dambudziko riripo nderekuti mukomanashe inini ndiri kutambudzwa uye zvekare ndiri kushungurudzwa nemweya wake murume uyu. Saka ndikudawo kuti vanoziva ngavandibatsirewo. Chandanga ndichingoda ndechekuti ndinge ndichingotsipika mweya wake. Ndikangomutsipika chete, zvinhu zvangu mukoma zvinobva zvatongoita bho. Pari zvino ndiri kutongoshandirwawo ndoumwe mufesi anobva kuZimbabwe, because inini kana ndikati ndikuda kuidhiraivha motikari iyi, makumbo angu anotanga kuzvimba nemaoko, ndinotanga kutemwa nemusoro until ndaburuka mumotikari imomo. Kungoburuka chete zvose zvinobva zvatoita bho. Ndinotonzwa ndichitorohwa nekamhepo, asi pandinenge ndakagara padriver's seat ndinenge ndichita sekunge ndichafa, kurutsa nekurutsa. So please help me, because kana ari driver anenge achindishandira, inini hangu handitrust driver anokwanisa achitondibirawo mari. Apa ndikuda kuti ndige ndichita zvinhu zvangu nekukasika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.